muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mamuka sei kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Iniwo ndinoshanda pane pamwe pamba apa pandinoshanda mukoma vanhu vepo maSouth African. Saka nezuro ndakanzwa imwe nyaya yeumwe mukadzi uyo ainge achiti akamboshanda pamba peumwe muSouth African. Achishandapo pamba pemuSouth African ipapo ndobva akabva achizotanga kurarwa nezvimwe zvinhu usiku nekuona nyoka. Saka vanhu ava vandinoshandira mukoma nawo ndazobvuma kuti vakaromba. Pese apa ndaingoti zvimwe kuda chivanhu chavo chavainge vachingoita. Saka ivo pamba pavo mukoma Nashi vakacherera hari like pagedhi vakazoisa pavement pamusoro pehari iyoyo. Hari iyi mukoma takaichereserwa gomba racho pakati pawo usiku. Ndakamutswa inini nemurume wangu because tinoshanda tose pamba apa. Kana ari semurume wangu hauna kana zvaunombofa wakamuudza pamusoro pavo vanhu ava. Anovada mukoma Nashi kuita sekunge maybe vabereki vake. Izvezvi ndichitokunyorerai message iyi ndichatoti kana ndapedza kuinyora ndobva ndatoidelita. Haadi kana kunzwa anything about mabosses edu, anotovaona sekunge vabereki vake. Saka mukoma Nashi zvakaitika ndezvekuti takamutswa usiku zvikabva zvanzi torai mapiki nemafoshoro. Asi murume wangu ainge atogara zvake audzwa asi ainge asina kundizivisa because pandakazomuka iye ainge atova ready. Ndikati aikaka kwamatopfeka worksuit inguvai? Akabva anditi hausi kunzwa here kuti pane knock padoor. Akabva anotora mafoshoro nemapiki. Ndisu uyo mukoma takabva tachizoenda ndokubva tachizonotanga kuchera. Takachera gomba pafront then ndokubva tachizoti tapedza kuchera gomba riya vakabva vachizouya nehari. Vakauya nehari yavo mukoma vakabva vachizoigadzika hari iyoyo. Hari iyi yainge iine zvimwe zvinhu zvainge zvirimo zvandainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti zvainge zvimbori zvii zvainge zviri mukati, but zvinhu izvi zvainge zvichitofamba mukoma, zvichitoonekwa kutofamba kwazvo. Saka vakabva vachizoisa hari iyoyo mugomba. Mushure mekunge vaiisa mugomba vakabva vati tinge tichifushira, but tava kuda kunopedza kufushira ndipo apo pavakabva vachizoti kwatiri taifanira kuti tinge tichizoenda ivo vozosara vachifushira. Zvavakazosara vachiita handizivi. Mangwana acho makuseniseni pakauya umwe murungu uyo akauya ndokubva achizototanga kutoisa pavement iye nevashandi vake. Vapedza kudaro ndopavakabva vachizotidaidza vakati tinge tichimwaya mvura. Takaswera muswere wese wezuva mukoma tichingoti kana pakaoma tobva tamwaya mvura. Saka tainge tisingamwaye mvura tichishandisa hosepipe but taiita zvokushandisa mabhaketi vachingoti kana mukaona sekunge panenge paoma muri kufanira kuti munge muchimwaya mvura. Saka ivo vakazobuda vakaita mazuva vasipo. Pavakadzoka mukoma vakatodzoka vaine motikari. Vanhu ava vandiri kutaura nezvavo kuti vakadzoka vaine motikari nyowani yainge isina kana manumber plates. Vanhu ava mukoma munoziva kuti business ravo nderei, vanoita zvekutengesa magwinya, but yet murume wangu vanokwanisa kumupa more than 4.5 pamwedzi. Ininiwo futi vachindipa 3.8 each and every month. Apa ivo vane mari, vane motikari dzakawanda, vanoita zvekutengesa magwinya mutauni. Makuseni ega vanobuda vobva vaenda vonomira kumarobots mutauni vobva vatanga kutengesa. But chinondinetsa ndechekuti vanongobuda vaine kana zvimabhaketi kana zviviri zvinenge zviine magwinya maybe tongoti about magwinya kana 200 votodzoka mukoma Nashi. Amaino kuti magwinya awa avanotengesa anovaitisa mari yakawanda kudaro sei, asi ndo zvinoitikawo pamba patinogara. Vane mari yakawandisa, vanoita sekunge vasina kana hama mukoma. Kubva zvatakatanga kuvashandira pamba pakangouya munhu umwe chete
akabva anzi ndimalume uyo ainge abva kuKZN. Kubva ipapo kusvika pari nhasi hakuna kana umwe munhu akazombouya zvekare achinzi ihama yepo pamba pandinoshanda. So ndakangoti ndakateerera confession yeumwe mukadzi uya ane confession yamakaverenga, ndikabva ndangofungawo situation yandiri kurarama ndiri mairi. Kana ari semurume wangu, hii mukomanashi, you don't even know hasha dzaanoita. So kana ndikati let us discuss about mabosses edu, handiti vanhu munokwanisa kungotanga kungonyeya varungu venyu. Pano hapaitwi iyoyo. Mukoma anonokutemhera shamu achida kutokurova, and anokwanisa kutokunyeya nemurungu. Makambozviona kupi kuti inini ndiri mukadzi wake but anondinyeya nemurungu? Naimi zviriko zvinhu zvakadaro. Kana mukaposta nyaya yangu please ndapota mukoma mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Chandiunza panapa mukoma inhau yekuti ndine kakresh kangu ako kandiinako. Saka kakresh kangu aka mukoma nashi, what has been happening is that parents akawanda vandainge ndichimbovimba navo, avo vainge vachisiya vana vavo vachindisiyira vana vavo, most of them mukoma nashi ivo havachauye nevana vavo because kwava neimwe crash iyi mukoma itori well organized. Yakatangwa neumwe mukadzi muZimbabwean. Mukadzi iye ane zvinhu zvake, I do not want to lie to you. Saka mukadzi uyu mukoma nashi akatongouyawo ndokubva atongoita set up your own crash. Ndikabva ndatoona kuti zvinhu zvangu zvichatodhakwa apa. Saka ndigerewo kumasuburbs mukoma. I've been running this small crash for a very long time. Pane zvanga zvichiitikawo kwandiri in my own life, zvanga zvichikonzeresawo kuti zvinhu zvangu zvisakwanisa kuti ndinge ndichizokwanisa kuzoitawo upgrade nekuzokudza crash. Pandakatangira ndipapo pandanga ndakangotangirawo, ndo pandichingori kusvika pari nhasi. Saka in order for me to upgrade zvinoda mari, and me and my husband we have been living hand to mouth nekuda kwezvikonzero zvakangosiyana siyana, zvimwe zvinokonzereswa nekumadzinza kwatinenge tichibva. So I know kuti ndinge ndichikwanisa kuitawo upgrade inotariswa nemaparents zvinotora nguva. Saka ndasara nevana vashoma. Ndikangoti the majority yevana avo vainge vari pacrash pangu vazhinji vacho vava kudzidza pane imwe crash. Ndikangoti when I look at the percentage, because ndakatobva mukutomisa mamwe macare angu, vamwe vakadzi vemuno muSouth Africa that I used to employ, ndakatovamisa basa because ndakaona kuti vava kungoswera zvavo vakagara. Saka ndikangoti percentage kubva pa100 maybe tasara nevana about 50 to 60% yevana. Even the revenue I can see kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka mukoma nashi. Life is becoming very difficult for me, and in order for me to sustain this, pane kwakazoendwa nemurume wangu akaenda ari ega. Haana kunge akandiudza kuti ari kuenda kunoona n'anga dzekuMozambique. Saka akaendako ndokubva achizonotaura nen'anga yacho yekuMozambique. Mushure mekunge ataura nen'anga yekuMozambique ndopa akabva achizondiudza, akabva anditi pane zvaainge akaudzwa nen'anga. Ndikabva ndati zvii? Akabva anditi ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichimira kwemazuva 20. So 20 days mukoma dzakadarika. Musi wa2 September ndopakadarika 20 days. Ava kundiudza kuti hanzi pavana ava vari pacrash pedu, hanzi tinofanira kuti tinge tichizowana umwe mwana watinotora ari masikati. Mwana uyu tomutora toenda naye kumba kwen'anga. N'anga iyi kubva pacrash pedu inogarazve
about 24 kilometers to 20 kilometers toenda nemwana 1. Kana taenda naye mwana uyu anobva achizonoshandisiwa nekuda kwekuti vana vagara vane natural lucky ravanozvarwa naro. Saka hanzi lucky iroro ndo ratichashandisa rinenge riri pamwana iyeye watinenge tasarudza tobva tadzoka naye. Tinongoita sekunge toda kungobuda nemwana 1 but tobva tatoenda naye kun'anga. But inini ndiri kutya manje. Please help me. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section zvinhu zvakadai zvinoita here. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Nai vahanzvadzi, kokana kwanga kuri kunzi mwana ndewenyu, maizonzwa sei muzonzwa nerimwe zuva zvichinzi mwana wenyu akatorwa apo paainge ari kucrash, akatorwa akabva achizoendeswa kun'anga? How were you going to feel? Just think about it kuti kokana anga ari mwana wenyu muzofind out. I don't think kuti zvinhu zvamurikuda kuita very right. Problems anowanikwa mukurarama and you are going to come up on top even though kuri kunzi kana muine zvamunenge muchisangana nazvo, but you need to know kuti God will always be there. It does not matter how difficult life is, but zvichaita chete. Chimbomirai kuenda kun'anga, zvimwe kuda breakthrough yenyu, it is just around the corner. Please just try to wait for the Lord. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaperformadza ex-boyfriend yangu mushure mekunge andirwadzisa. Ndini uyo ndakati ndabva kumarriage ndobva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndainge ndisingazvizivi kuti kuno kuSouth Africa kutori nemarume matsotsi ekupedzisira. Ndakazosangana neumwe murume mukoma akazondipfimba. Zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichimugamuchira because already ndainge ndakabva kwainge kuchindirwadza. Zvisinei ndakazotanga kudanana naye tikazotanga kugara tose. Ndaingoshandisa mari dzangu, iye munhu achisevha mari yake, asi aiti kana akasevha mari kunyange akanzaita 10,000 mari iyoyo yaingonoperera mukutenga hembe dzinodhura achiita sei. Saka by the time when I realized kuti munhu ainge aine imwe mhuri yake yainge iri kuZimbabwe, he was a married guy mukoma, I was 4 months pregnant. Ndoda kureurura kuti ndakabva ndabvisa nhumbu iyoyo, ndikabva ndati azviite kuti ndinge ndichichengeta mwana anenge asina baba, ndikabvisa nhumbu mukoma, ndidi kukunyeperai. Soon after that ndo pandakabva ndachizorambana naye, but ndakarwadziwa mukoma kuti munhu ainge akandinyepera. Akazotanga kufamba achitaura zvaainge achinzwa kuda pamusoro pangu. Nerimwe gore ndakazoti ndaenda kumusha mukoma nacho ndakaenda kune imwe n'anga, ndikabva ndachizoudza n'anga iyoyo zvose zvainge zvakaitika pakati pangu nemurume iyeye. Akabva anditi unei chake, ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndiine t-shirt imwe yake ndiyo yandainge ndiinayo, dzimwe hembe ndainge ndakadzisiya kuSouth Africa. Vakanditi as long as t-shirt iyoyo yainge isina kumbogara yakapfekwa noumwe munhu kunze kwangu kana kuti ex-boyfriend, ndikabva ndati kwete. Ndakabva ndachizotora t-shirt yayo ndikabva ndachizodzokera nayo kun'anga. Ndadzokera nayo kun'anga mukoma, ndipo apo pavakabva vachizoigadzira. Vakabva vachizoumba chidhori nemadhaga, vakanditi ndige ndichibayirira minzwa apo pavainge vachiti umu ndo maunofanira kuti unge uchibayirira munzwa mumaziso acho. Ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonochisiya musango mukoma. Murume uyu akazoti ari kubasa achishandisa grinder, hameno kuti chii chakaitika, zvinonzi akapindwa, hameno kuti chii chakampinda mumaziso make, atova bofu. Akatodzokera kuZimbabwe, hanzi ari kutambudzika zvisingaiti. Asi ndinoti kana ndakarara ndine nguva dzekuti ndinenge ndichimurota, anouya kwandiri anobva anditi ndiregerere nekuti ndakakukanganisira, but vana vangu vava kutambudzika nekuti havana achavachengeta. Ndini ndanga ndiri breadwinner kumusha kwedu, chindiregerera ndiregererewo ndikwanise kuona, ndikwanise kushandirawo vana vangu vasafa nenzara. Saka anoti kana akauya kwandiri obva anditi zvawakaita izvi kunyange
kundirwadzisa nekundiita bofu, but unoziva kuti kana ndikafa unokwanisa kuzotevererwa nemweya wangu here nekusingaperi, uye zvekare dzinza rekwenyu ndichange ndichizorishungurudza. Zviri nani ndezvipi kuti unge uchindisunungura ndichiri kurarama kudai, kana kuti mozondiripa kana ndafa? Ndo mamwe mashoko awo andinombonzwa achitaura neni. Last year ndakabva ndachizoti ndaenda kumusha, ndakaenda kumba kweimwe n'anga. Mushure mekunge ndaenda kumba kwen'anga iya, ndokubva ndachizoiudza hope dzose dzandinorota. Sekuru ava mukoma to my surprise vakatotanga kutonditukirira. Mushure mekunge vandipfimba, ndakabva ndati, nai sekuru, ko zvamuri kutoona sekunge zvinhu zvandiri kukuudzai zvinhu zvisitomborina kana basa. Tarirai kuti ndiri kukuudzai kuti ndiri kupota ndichirota murume uya watakaita bofu, patiko zvino zvimuri kundiudza kuti ndakanaka ende munondida, muda kundita mukadzi wenyu. Zvinopindirana papi nezvandiri kuda kubva kwamuri? Tikatotanga kutonetsana paya, vakandituka mukoma, vakandishaudha too bad, vakabva vanditi uri hure remunhu ibva pamba pangu, vakandidzinga mudare mavo. So kwasekuru hakuchaendeki. Ndakamboenda kune imwe n'anga, iyi mari yandakaudzwa ikoko mukoma, kana ndega ndakapa kutenda. Ndakaona kuti ngazvigare hazvo zvakadaro, kana kuri kunzi akazofa achafa zvake, kana uri mweya wengozi uchazoita hawo mweya wengozi. Ndinoiwana kupi mari inokwana iyo kuita $4,000 hanzi kuti ndige ndichizoita a reverse go back to sender, so that zvinhu izvi zvinge zvichizobviswa paari murume uyo, because hanzi iye kunyange ari bofu but haasi bofu as such. Hanzi akangovharwa maziso ake nezvikwambo zvasekuru avo vaya vekundibatsira the first time around. So I need advice kubva kwamuri nevedare renyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinongogara ndichingotevera zvirongwa zvenyu mukoma Nashi, but chokwadi ndechekuti varume musarwadzisa vamwe vakadzi murudo, because kutori nevamwe vanhu vanotopinda murudo nemoyo wose. Like inini ndainge ndakabva mupain, ndoita futi pamuviri, then I discovered kuti munhu nhumbu yandainge ndakatakura nhumbu yake ndikutongotakurirawo munhu wekuti ainge angoripowo pakungotamba neni, apa iye aine mukadzi kuZimbabwe, obva andituka futi on top of that. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu avo mucomment section. Zvakangoroma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvechokwadi zvandakanzwa mupfuwira unokwanisa kuita muroi. Ndakaudzwa zvinhu izvi nagogo vangu but ndikaita nharo, nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti murume wangu ange achindiitira zvinhu zvikuru, because ndainge ndichida kupa vamwe vanhuwo pressure. Mafriends angu mukoma vose vainge vakatengerwa motikari nevarume vavo. Wangu murume mari ainge ainayo, but iye ainge asingatodi kuti ndinge ndichita kana license. Saka murume wangu mukoma akabva achizoti kwandiri, iwewe haufaniri kuti unge uchidriver because inini handikutendedzi. Ndikabva ndaenda kuna gogo vakandipa mupfuwira. Ndapiwa mupfuwira kudaro mukoma, gogo vangu ndakatovarota. Ndainge nditori mubhazi ndichibva kumusha, vakanga vakagara pasaidi neni vasina kupfeka, vakabva vanditi toenda Harare. Ndokubva vatongonyangarika vakatanga kuseka. Ndakapepuka mukoma ndikavhunduka, ndakashamisika kuti ndakarara kubva kwedu kumusha kuzonosvika muHarare nepainge pachimira bhazi ndainge ndakangorara chete. Usiku hwacho ihwohwo hwandasvika pamba mukoma kushandisa kwandakaita mushonga, gogo vangu ndakatovaona usiku vakatouya vakatoti uya handi chizukuru changu kune kwatikufanira kuti tinge tichienda. Ndikazotoona kutoti tainge tatova kumakuva. Tasvika kumakuva kuya I was then introduced, ndikabva ndachizonzi ndainge ndatova muroi. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri muroi mukoma Nashi. Handikurudziri vanhu kadzi kuti vange vachiita izvi zvekushandisa mishonga yemipfuwira. Nyaya dzangu dzandiinadzo dzakawandisa, but ndangoti ndinge ndichingoya
kuti ndige ndichingotsinidzira apo pane randakanzwa rekuti pane mumwe mukadzi uyo akashandisa mushonga akatojoina satanism. Kana neniwo mukoma ndakajoina zveuroyi kuburikidza nemishonga yemupfuwira. Hakuna mupfuwira unonzi mupfuwira pasina uroyi mukati, nekuti kupfuwira munhu unenge watomuroya kumubata pfungwa dzake kuti ange achiita zvaunenge uchinzwa kuda iwewe. Ingawani kana bhaibheri rinoti Mwari vakatipa freedom yekuti tinge tichisarudza kuda kuita zvatinenge tichinzwa kuda. Ukangoona wava kushandisa mushonga kuti umwe munhu ange achiita zvaunenge uchida iwewe, ziva kuti unenge watova muroyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.